Masquera saying Munhu Zimbabwe, welcome to our channels in Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kukuya pana ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Munhu Zimbabwe takuigira inyaya yabuditswa nedizimbabweanmail.com iyo yabuditsa an article through their writer, a political analyst we are on the Pride Mkono Munhu Zimbabwe, anova a prominent political analyst abuditsa an article yakanzi unpacking the power vacuum, who will rule Zimbabwe after Mnangagwa. This article iri kutrenda streets of social media. This political analyst abuditsa 4 scenarios anokwanisa kuitika Munhu Zimbabwe. Akataura iye achiti the first scenario ndeyekuti panokwanisa kuitwa a smooth transition of power Munhu Zimbabwe. In this scenario, President Emerson Mnangagwa vanokwanisa kurespect the constitutional term limit. Voba president will step down voluntarily Munhu Zimbabwe from both the leadership ZANU-PF and the presidency. Munhu Zimbabwe will withdraw from elections achaitwa mugore 2028. Munhu Zimbabwe so kana vaMnangagwa baka step down pachaitwa internal elections ekuselecta the new leader mu ZANU-PF anoita automatically the presidential candidate for my upcoming elections. And currently the second most influential figure ZANU-PF and the government, the former general and the current vice president Constantino Chiwenga vanowaka play a pivotal role mu gore 2017 vaMnangagwa pavakapinda power. So Arikunzi, he is likely going to be the one succeed vaMnangagwa. Arikunzi vabvuma ku respect the constitution for step down mu gore 2027, but the president is going to approve this scenario. Munhu Zimbabwe tisingaziye kuti zvinokwanisa kuitika here kana kuti another scenario inogona ngoitika is a nepotistic consolidation or Munhu Zimbabwe the president vanokwanisa kuconsolidate power nekuisa successor wavo wavanenge achida ari within ZANU-PF and the government along support vanhu vari kunzi they are pushing for the president kuti varambe vari mupower. Munhu Zimbabwe vaMnangagwa vanokwanisa kuselecta another deputy or someone ari within or close ally wavo kuti aserve as the party's candidate for the presidency for my upcoming elections. Munhu Zimbabwe there are people like Ana July Moyo Nana Winston Chitando that means they are loyal to the president. So the president anokwanisa kuita handpick vanhu ivavo kuti vakwanise ku contesta for my elections achaitwa mugore 2028. Another scenario and a military intervention Munhu Zimbabwe zvikaramba zvichinetsa sezviri kutaura nemawo veterans pane mafactions arimo ari kutaura achiti president Mnangagwa is not bigger than ZANU-PF, hanzi panogona kuitika a military coup. And zvikunzi pakaitika a military coup, the favorite candidate anenge ari the general Valerio Sibanda vanova the leading figure within the military. Ndo
vanokwanisa kutora this position. Tisingazivi kuti scenario inokwanisa kuitika here nekuti zvinenge zviri kunzi Vavaloyosi Banda is a close ally wa-president Emerson Mnangagwa. Another scenario iri kunzi inogona kuitika the return of G40 faction in Zimbabwe. The G40 faction iri kunzi some of them are now being readmitted mu ZANU-PF. Vanosanganisira ana Chombo muri Zimbabwe, ana Ignatius Chombo vakaitwa readmitted mu ZANU-PF. Zvakare zviri kunzi pane vamwe vanga vagara varimo vanosanganisira ana Obed Mpofu. Pane marumors ndofunga akambobuda Obed Mpofu achinzi is working na Chris Mutsvangwa zvakare ari kunzi ari kushanda naSaviour Kasukuwere. So zviri kunzi if this group rikada kureturn to power rinogona kukwanisa kuoverpower the Lacoste group, rinogona kuoverpower then woita take control of the ZANU-PF. Since if this happens, G40 installer vaSaviour Kasukuwere is their favorable candidate muri Zimbabwe. Tisingaziye kuti munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe, kuti chii chakafita kuitika, who is going to succeed the president muri Zimbabwe. This article yabuditswa neZimbabwe Mail through their writer, a political analyst uyo anonzi Pride Mkono muri Zimbabwe. Tisingaziye kuti munoiona sei nyaya iyi. Ndofunga mamiriro azvakaita hapana ari kuziya kuti chii chichaitika mugore 2027. Only the president and these close allies ndo vari kuziya zviri kuitika. Ndofunga pane nyaya iri kunetsa ye-third term bid. Zvinzi vapresident Mnangagwa vada kuramba vari pachigaro, asi these are only rumors ari kucirculatwa. The president havasati vataura pamusoro penyaya iyi. And ZANU-PF iri kutaura iyo ichiti they are going to respect the constitution. Voenda kucongress uko vachanoelecta their new leader achacontesta ma-elections ari kuitwa mugore ra-2028. Zvakarewo pane marumors kunzi there is a faction iri kuda kuti president Emerson Mnangagwa varambe vari mupower. Tisingazivi kuti nyaya chokwadi here kana kuti mawo veterans akabuda achitaura achiti asi kuzobvuma zvakadaro, achiti no one is bigger than ZANU-PF muri Zimbabwe. So the leading candidates vari kunzi the vice president Constantino Chiwenga is the one ari favorable, ari kunzi anokwanisa kusucceeda the president. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.